Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapo Kare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka chitsauko 7. Apo Simon akanga achiita hurukuro idzi naVaida, baba namai vake vakanga vachinetsanawo mumba mavakanga vari. VaTigere vakaziva kuti pane zvakanga zvichinetsa mudzimai wavo, asi vakaramba vanyerere zvavo vachimirira kuti ataure. Mushure makanguva, amai vaSimon vakati, Ndimika makandituka nezuro mukati ini ndini ndichabva pano ndichisiya vana ivava vari pano. Zvino nhasi zvabuda zvega pachena. VaMugandani vataura pachena kuti muroora akaroyiwa nomukomana waakambenge ainaye. Asi chaita kuti huroyi ihwohwo hubate ndambuya vaiye Vaida zvakare. Vaida kuti aite muroyi. Akaramba ndokubvumira kuti Vaida apingwe atadze kuita mwana. VaMugandani vanyatsodura kuti kana asina kutambira huroyi hwaambuya vake haafi akamubata mwana mukadzi uyu. Zvino ipapa baba vaSimon mochisarudza zvamunoda. Kugara naye asina mwana watinotiwo muzukuru kana kuti atambire huroyi hwaambuya vake agozokuitirai vazukuru vana vomuroyi chindiudzaiwo ipapa kuti mafungeiwo nazvo. Ini handina chandati ndafunga maSimon chimbondiudzaiwo imi kuti mada zvipi rikava zita renyu made zvipi ndiudzei. Ini hapana chakambondinakira ipapo hapana chakandiruramira kuti ndishaye muzukuru mwana waSimoni handidi kuti ndiite muroora muroyi mukadzi womwana wangu amai wevazukuru vangu handidi zvese handidi Zvose hazvina kunaka. Handibati marara akadaro. Ko zvamusingadi zvose zvino moita sei nhai maSimoni? Regai kuti moita sei kunge zvinonzi inhamo yangu ndega. Nhamo iyi ndeyenyuwo, ndeyanguwo, ndeyaSimoni, ndeyedu tese. Saka bvunza kuti toita sei? Ko ndizvozvoka zvino mafunga kuti toita sei? Ini ndafunga kuti mukadzi ngaaende, ngaarambwe tiroore mumwe. Simoni mwana muduku uyu achiri mukomana, hapana chinomutadzisa kuwana mumwe musikana wokuroora. Iye mumwe musikana iye wamunotaura ndiye wamunoziva kuti anenge ari munhu kwaye? Munoziva sei kuti anenge asiri muroyi? Tinoroora vematongo, tinorooro vatakagara navo, vatinonyatsoziva. Kana imo mumusha muno muzere vasikana vemhuri dzatinoziva dzakanaka kwazvo. Heya, pane vamwe vamakatosarudza kare. Pane mumwe ari kutotokwairira mwoyo wenyu, nhaika? Tinotsvaga tichinyatsoongorora, hapana zvinonetsa ipapo. Chese chinhu chinofanirwa kuedzwa. Ko iye wamunonotora iyeyo kumhuri yakanaka akashayazve mbereko moita sei? Asi zvinenge zvaane chinodaro? Hongu, zvinenge zvaane chinodaro mai Simon. Chinhu chese chine chikonzero. Chakaita sei? Panoberekwa mwana pane vanhu vaviri maSimon. Kana mumwe wavo asingabereki, hapabatwi mwana. Imi munongochema nomuroora kuti ndiye asingabereki. Ko, mati mambozvibvunzawo here kuti zvimwe ndiSimoni asingabereki? Sei muchingodzorera mashoko kumwe chete? Mava kupenga here baba vaSimoni? Chinotadzisa Simoni kubereka chii? Ndini ndakabereka Simoni ini, ndakamurera. Akakura akasimba zvakakwana kwazvo. Chinditaurirai chinomutadzisa kubereka. Ndava mukadzi mukuru ini. Mwanakomana anokura akaremara asingazobereka ndinotadza here kumuona? Taurai mafunga baba vaSimoni. Regai kutaura tunhu twenhando. Hongu, Ndinobvuma kuti ndimi makabereka, mukamurera kusvikira ava jaya. Ko, paakaita jaya akanoshanda iwaya makore matanhatu muHarare, makanga muinaye? Makanga muchingorera. Twaakabata-bata makore ese iwaya matanhatu ari muHarare, munotwuziva? Zvinhu zvose zvingakonzere mwana kuremara akura makazvidzivirira pana Simoni. Twaakaita akura tisisinaye achiita chose chaida zvake tisipo. Munozivaka imi? Hakuna varume vangaita vana vaviri kana vatatu chete vozotadza kuita vamwe. Chinenge chakanganisa chii? Munochiziva? Zvino ndati kana ari Simoni ari kutadza kubereka munoziva sei? Haangambove Simoni, vaMugandani vataura pachena kuti ndiVhaidha kwete Simoni uye vataura zvikonzero zvose. Heya, iye Mugandani ndiye Mwari nhaika? Mugandani anoziva zvose. Ndizvo zvamunofungawo imi. Ko, tavingei kana tisingadaviri zvaanoshopera? Tabvirei pano pamusha tichizvinetsa nokufamba tichinotaurirwa zvinhu zvisiri zvechokwadi? Imi hamubvumika zvataurwa naMugandani? KwaMugandani tafambira kumbonoedzawo. Murume haangarambi akangoti tuzu pane nhamo. Hongu, Mugandani ataura zvaataura. Asi hamheno kuti chii, mwoyo wangu uri kurambisisa zvakasimba kwazvo kudavira zvaataura. Izvo, ndaramba, ndaramba. Asi munodavira kuti ndiSimoni asingabereki nhai? Ndati angangova Simoni uye angangova Vhaidha. Zvino munoziva sei kuti ndiani ane mhosva ipapo? Handingazivi, asi tichafambawo, tikadakara tikazviona. Nhaika, zvamati zvimwe ndiSimoni asingabereki, ini ndichazviona. Kana ari Vhaidha, ndichazviona chete. Pane nzira dzekuzvitsvaga. Ndinozvitsvaga ndikazvibata pachena. Hezvino ndiri pano. Unoda kuzvitsvaga seiko nhaiwe Madezvipi? Zvandichaita hamunei nazvo, ndezvangu izvo, asi ndichazvibata chete. Kana ari Simon, zvakangonaka, kana ari Vaida, anoenda kumusha kwake. Ndizvo zvinoitika chete. Unozvitsvaga sei Madezvipi? Iwe, uchanyonganisa vana vagere zvavo. Haikona kushandisa uturu hworurimi rwako mukuparadza vana ava. Ndinoziva twava mumusoro mako. Zvaungaite zvikabuda pachena zvinganyadzise musha uno. Uchenjere. Mai vaSimon vakaramba vanyerere. Vakanga votoronga zano ravo kare kare. Chakanga changosara chete ndechekuti zano iroro rikandire mazai aizochechenywa achiita hukwana. Zuva rakatevera mai vaSimoni vakaenda kumba kwamai vaJane ndokuvawana vachikuya nokuti Jane akanga atofumira kumunda. Vakasvikogara zvavo. Amai vaJane ndokuvakwazisa vachibva vaenderera mberi nokubvunza mubvunzo wakanga wongovanetsa kubvira panguva yavakazvinzwa. Nhai mai vaSimoni, ko munopa imba kana kuzombotaurirawo vamwe kuti muroora wangu ava nemba? Zvinoreveiko izvozvo vasikana? Ndingadai ndisina kumupawo kana dzimwe hari dzangu dziri muno. Aiwa ndibvirei mai Jane ndichikutaurirai kuti inogarwa imba iyoyo. Inoita chin'ai. Miraika ndikutaurirei. Nezuro mauro takaenda kun'anga kwavaMugandani kunobvunza kuti chiiko chiri kukanganisa vana kuita mbereko. Munoziva kuti takasvikobata chii? Ee, zvakanzi kudii? Imi, pasi pano pane mashiripiti. Hunzi Vaida akapingwa nemukomana waimbodanana naye. Mukomana waakazoramba achida mwana wangu Simoni. Haa, chokwadi. Mirai ka ndikutaurirei. Handisati ndapedza. Taurai zvenyu mai Simoni, zvikanzi kudii zvakare? Zvikanzi ivo mbuya vaVhaidha mai vababa vake vakanga vaine shavi reuroyi. Zvino mushure mekufa kwavakaita vakada kuti shavi ravo iroro riende pana Vhaidha. Yuwii, inga zvine mashiripiti, vakadaro maJane. Mashiripiti okutamba nawo here? Chimirai munzwe. Zvino Vhaidha anonzi akaramba kutambira shavi raambuya vake. Ivo vakati, Ndinokukaurisa. Ndivo vakabva vapinza mhepo iyi mumba ndokubvumira kuti mishonga yomukomana uyu ishande. Ndipo paakapingwa Vhaidha ipapo kuti abve ashaya mbereko narini kusvikira afa. Yowe, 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 zvino munozviita sei? Makadiko kuchibvunza iye Mugandani kuti zvinoitwa sei kuti mugadzirise muroora kuti aitewo vana? Takavabvunza ma Jane, ndingakanganwe kubvunza zvakadaro? Takabvunza zvikagonzi kudini? Zvikanzi hapana chamungamboita kuti Vhaidha aite vana, anotofanira kutambira shavi raambuya vake rehoroyi. Kana aritambira anobva apinginurwa mushonga womukomana uyu obereka zvake vana. Kana pasina izvozvo haafa akamubata. Vasikana imi, inga muri pakati pemoto miviri chokwadi. Zvinorevaka kuti motosarudza chamungade pakati pezviviri izvozvi. Ndizvozvoka. Zvino muchasarudza zvipi? Hapana chandinoda pazviviri zvose maJane. Kana dai murimi, maida here kugara nemhanje yomuroora? Kwete. Ko, maida here kugara nomuroora anobereka zvake asi ari muroyi? Kwete. Ko, ah, zvinomuita seiko vasikana? Ini ndinoti muroora ngaabve. Simoni anoroora mumwe mukadzi, Jeni ari pano uyu. Ko vatigere vanoti ah, zvavatigere zvinotevedzerwa. Havasati vari pwere. Vanofunga. Fungai imi. Murume anoti haadaviri zvataurwa naMugandani. Hunzi Mugandani anyepa. Zvimwe Vaida anobereka. Angangove Simon asingabereki. Ah! Ndizvo zvavataura vatigere. Inga vane pfungwa dzoupwere. Angatadza kubereka iye Simon murume akasvika zvakadaro. Vanodarireiko nhai? Zvine mashura maJane. Ijambwa rangu. Ropa rangu rakaipa ini. Ko, iyewo Simon anotii nazvo? Anoda mukadzi? Handisati ndataura naye nazvo. Ndichamuona imwe nguva. Veduwee, maita ropa rakaipa kwazvo maSimoni. Zvino ivo vatigere zvavanoti zvimwe ndiye Simoni asingabereki. Zvichaziikanwa sei? Ndizvo zvandiri kuda kuratidza izvozvo maJane. Zvichabuda zvega pachena. Hazvimbondityisa izvo. Zvichati zvega pachena bvu. Ndipo patichakwenyana ipapo. Dai ndiri seni, ndaiti Simoni ngaatsvagewo mumwe musikana nerweseri. Nyararai zvenyu maJane, ndinoziva zvandiri kuita. Ndichada kuona kuti asingabereki ndiyani pakati paVhaidha naSimoni. Ndinoda kuti vatigere vanyare. Ndava kuenda zvangu vasikana, ndati ndiuye kuzokutauriraiwo nhamo dzangu. Maita zvenyu vasikana, mungoona zvamungaite. Ndiko kufamba nokupararira kunoita zvinhu ikoko. Muridzi wazvo anotaurira shamwari, shamwari yotaurirawo mumwe, mumwe otaurirawo mumwezve. Pazvinofamba kudai zvinenge zvava nezvizukuru mukati, zvizukuru zvinonyadzisa. Nyika inokwenyana nokukwata kwezvinhu zvakadai. Ma Jane vakataurirawo Jane wavo, Jane ndokutaurirawo mai Mashumba namai Zipfende. Zvino pazvakazosvika mberi mberi zvakanga zvonzi Vaida akamboroorwa nemumwe murume achibva apfimbwa naSimon ava napamuviri pakanga pachiri paduku pasati paonekwa. Hunzi paakapfimbwa naSimon akabva abvisa pamuviri ipapo ndokuramba murume. achizoroorwa naSimoni. Asi murume iyeye wokutanga akabva ati, Hauchazombobata mwana zvekare. Zvainzizve Vhaidha aiva ari muroyi, akabatwa achigugudza pamba pavamwene usiku asina hembe. Ndipo paunoona nyika yokwenyana kana munhu achipfuura. Izvozvi Vaida aingofamba zvake asingamboziva kuti ndizvo zvaanoitwa nenyika. Ndatenda nekuteerera kwenyu.